Hello viewers, makadiko nisitofana ndinoitwa Junior Gringo kana kuti Gringo Dino vanoti Kasia Pfumbi. Firstly, I just want to thank you guys for the support tikuiona and tovanatendao Manas Chibanda Media yadai kuti ano nasi traumos kuti zvakamira sei uri kuzivamisa sei mabasa ari kuita ere zviri kuita sei. Firstly, ndinangoti tine zvatiri kugadzirirai zvatira kuti zvibude I think maybe next week or next week, but zvinongodependa nekuti Mwari atitendera sei kuti zvibuditse rini, but zviri murodhi tine chiseries chatakakugadzirai. Most of people vari kubvunza kuti hatisi kuona mapeji ako nechichi. Peji yedu Facebook page yedu inonzi Pwaka Skits. Pwaka Skits ya PW obwaisana A4 na KA obwata skits. Ku YouTube ndizvo Pwaka Skits, and then ku Instagram it's Junior Gringo ZW. Pa TikTok unobva wangoti Junior Foot Gringo ZW. Guys, handigone kukutendai asi ndinongoti Mwari ngaakuropafadzai nekuti sapota kwamunoita. Zvinombotiomerawo zvimwe dzenguva zvekutoti tichitiwa mana topakura vanhu sei chirongwa kana topa vanhu sei utakunanga wacho, but tinozongotenda Mwari kuti kuna vamwe vanogona kuuya achitibatsira nezvimwe zvinhu zvatinenge tisina, but I know kuti it's always par. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Chingoti Manas Chibanda pa YouTube pacho unobvaona zvimwe zvinenge zviripo. Panogara pachipisa, pane nyaya dzinenge dziri hot like a chili. Usatibve futi pa Facebook page yake yakanzi Manas Chibanda unongoti chilike. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. It's Pwaka Skits. And then munobva maona zvinyowani zvatakakugadzirai. Pane chinyowani chisurprise icho chinogona kungoya musi wa9 November ndo patiri kuita memorial yamudhara, so tikungopromise kuti panogona kuya something chihave, and then also live performance yekungo memorize mudhara kuti vanga vari chibaba chedu ndo wakaita kuti wakati inspire kuti tipinde zvanga zvisiri matiri but tokaita tichidasi tipinde maarts. So I just want to thank you guys for the support. Keep on subscribing to our YouTube channel and our Facebook page. It's Manas Chibanda Media.